Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kune musha tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwaMozisi naJesu naJesu tichazogara kumakomo akanaka kuriko kupenya uko Kristu anotonga hakuchina rima tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwaMozisi naJesu naJesu tichazogara Ndicha ndichasvika kuriniko nekukomborerwa nekuona baba wangu naiye kugara tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwaMozisi naJesu naJesu tichazogara moyo moyo wangu wafarira unoda kuenda handityi chiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iya kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwaMozisi naJesu naJesu tichazogara tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwaMozisi naJesu naJesu tichazogara. Kwaziwai vana vaMwari, tiri kusangana pashoko raMwari pazuva ranhasi. Ndinokwazisai mose muzita raJesu. Tisati tapinda mukati menyaya yedu, regai tiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu toda kutendai panguva ino. Ivai pakati pedu, mudzore hana dzedu nendangariro dzedu dziteerere shoko renyu tigoponeswa. Munamato wedu wokutenda muzita raJesu, amen. Musoro wedu wenyaya pazuva ranhasi unoti muteereri Mwari anovuya. Muteereri Mwari anovuya. Kana uchicherechedza Zvakazarugwa chapter 1 vhesi ra7 inoti, tarira ndinokurumidza kuuya, tarirai anovuya namakore, meso ose achamuvona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hongo, amen. Iri shoko nderazvokwadi. Bhaibheri rinoti iro, tarirai, unovuya namakore, meso ose achamuvona, naivo vakamubaya, nyange vakafa vachamuvona, marudzi ose epasi rose achamuvona. Muteereri, Mwari wedu anovuya. Pane chinhu chikuru chichaitika pamazuva edu, kuvuya kwaJesu nokuguma kwepasi. Pasi rino richaguma, hama mudikani, saka zviri nani ukwedere kuna Mwari. That's why David akataura akati iye pana Mapisarema 27 vhesi ra4, unoti kudii, munhu waMwari? Chinhu chimwe chete Chinhu chimwe chete kumbira kuna chandakakumbira kuna Jehovha, ndicho ndicho chandichatsvaka, kugara mumba maJehovha misi yo misi yose youpenyu hwangu. Amen. Kukaina David, chinhu chimwe chandakakumbira ndo chandichatsvaka ndichimupenyu, kugara mumba maJehovha mazuva ose oupenyu hwangu. Hama yangu inodikamwa, ukagara mukati memba yako hazvikubetseri. Gara muna Jehovha. Kugara mukati memotikari hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mumabhawa hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mukati mefuma dzedu hakuponesi. Gara muna Jehovha. Kugara mumafaro enyika ino hakuponesi. Gara muna Jehovha. David uno, ndo chinhu chandakatsvaka ndichiri mupenyu munyika inoyi, kugara mumba maJehovha, ndivone kunaka kwaMwari. Ndati mudikani, Mwari wedu anovuya. Pasi rino nerimwe zuva rinodarika. Kana ukacherechedza, Mwari wakataura izvi. Ukaverenga Numeri 23:19, inoti Mwari wedu haasi munhu, haangarevi nhema. Chaakataura haangachiitikani, chaakapikira haangachizadzisikani. Pamazuva edu Mwari wedu unovuya. Zvimwe zvinhu zvingakona kuitika, asi chokuuya kwaJesu ichokwadi. Anodzoka, anovuya Mwari wedu. Kana achiuya, zvinhu zvose zvichamira. Tichadini paanouya? Kana wanzwa kuti anouya, zvimwe zvingakona sekuvira kwezuva. Tichida tichingadi, rinovira, rinovira chete. Kunoedza, nyange ukarota hope dzakanaka, kunoedza. Mudikani, Mwari wedu unovuya sekubuda kwaro nokuvira kwaro. Chimwe chisingakoni, akanonoka, iwe uchavigwa. Hama yangu inodikamwa, vakakomboregwa vanoinda kurufu vagamuchira shoko naJesu wakona. Ndati Mwari wedu unovuya. Mudikani, teerera nyaya iyi. Muteereri, Mwari anovuya. Iye pachake Jesu apedza basa, afira vanhu zvivi zvavo, kuti ani nani watenda kwaari awane upenyu husingaperi. Akakwira achionekwa, haana kuinda pachivande. Pana Mabasa chapter 1 pavhesi ra9, tega mukomana. Vakatarira izvozvo, vakakwidzwa vachitaririra, gore rikamubvisa, vakasazomuona dohwaka. Zvino vakati vachitarira iye achikwira, tarira, varume vaviri vamira naye vakapfeka nguvo chena. Vakati, "Nhai imwi varume veGareriya, makamirireko makatarira kudenga? Uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchavuya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga." Haleluya! Bhaibheri rinoti iro wakakwira achionekwa, vatumwa vakabva kudenga vakapupura, vakati, "Imi vadzidzi, varume veGareriya, makamireko makatarira kudenga? Uyu Jesu wabva kwamuri akakwidzwa kudenga uchadzoka in just like manner sezvamamuona achienda kudenga." Rega ndikuudze mudikani, Jesu Kristu anodzoka pachena. Ari kuuya namakore, haarambi akanyarara, anovuya. Munhu waMwari, tichida tisingadi, Jesu anovuya. Tichiziva tisingazivi, Jesu anodzoka. Anodzoka kotora vanhu vake vaakatenga neropa, vakadavira vhangeri, vakagamuchira vhangeri, vakateerera Mwari wavo. Ivavo ndo vaanodzoka kuzotora. Kana uchidzidza Bhaibheri, pana Mapsalema 50 vhesi ra3. Inoti iyo Mwari wedu unovuya, haangarambe akanyarara, asi dutu guru rinomukomberedza, moto unoparadza unenge uripo pamberi pake. Rega ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri rati Mwari wedu unovuya. Haleluya! Haangarambi akanyarara. Wapahwa here mudikani kuti Mwari unovuya? Haarambi akanyarara. Wakambonyarara mimba dzichibviswa, zvana zvichivurayigwa mukati mematumbu, vachibaya zvimwe, vachimwa mishonga inovuraya chana mudumbu chikafa chisingazivi, vachimwa mishonga. Haarambi akanyarara. Wakambonyarara mbavha dzichirura dzichipaza dzimwe dzisingabatwi. Rega ndikuudze, unovuya arambe akanyarara. Mwari wakambonyarara uyu, varume vachiita vupombwe, vachipaza dzimba dzavanhu, vachipaza nevana vechikoro, vachiita upombwe nevana vechikoro, vamwe vachitora nevakadzi vavanhu, vamwe vachitora nemvana, vamwe vachitora nehama dzavo. Bhaibheri rinoti haarambi akanyarara. Akambonyarara munhu waMwari, vamwe vachiita utsinye, utsinye hwokuita smell house, uchisiya mukadzi kumba uchinovata nomukadzi. Hakuna upenzi hwakadaro. Unosiya mukadzi wako wakachena uchindokutura zvigwero, wouya wotutira kumukadzi wako. Ndohunei utsinye. Haarambe akanyarara. Vamwe varume vachiita zvifeve, haatendi kubvunzwa kwaavata, haatendi kubvunzwa zviri mufoni make. Unonzi kana ukatsvaka makudo mugomo unomawana. Utsinye ihwohwo Mwari uchavuya. Haarambe akanyarara. Nerimwe zuva uchavuya kogadzirisa nyaya. Ndati wakambonyarara vakadzi vachichita varume vavo, vakambonyarara Mwari uyu, vanhu vachiita zvinogara zvakadaro. Mwari harambe akanyarara. Akambonyarara uchiinda kun'anga, iwe uchiziva kuti n'anga muzukuru waSatani. Wakambonyarara Mwari uyu, haarambe akanyarara. Vamwe vachiinda kuvaprofita, vamwe vachiromba zvikwambo, vachichengeta mishonga yakaipa. Dovona nhasi vana vake havarovogwi, vanongoti wanyengwa voda kundorogwa vorambwa nemhaka yekuti wakaromba mudhara. Ndati Mwari arambe akakunyararira. Vamwe vanorogwa, kwavarogwa havaiti mhuri, havanodzoswa nemhakei? Pano kubata-bata kumwe kwakaitiwa nevadhara vedu. Hama yangu inodikamwa, yasvika nguva yekurasha zvatinazvo tigamuchire Jesu. Usashishitsigwa nen'anga kuti hazvigoni kurashwa ukararama. Zvinotsva nezita raJesu ukararama uri muKristu. Ndati Mwari wedu arambe akanyarara. Wakambonyarara vana vedu tichivapomera zvinhu zvavasina kurarama nemhaka yekubata-bata kwamwe kwavakuru nehama dzedu. Vana vedu tarira, vamwe acho ava marombe, vamwe vanoshanda hakuna chinobuda, vamwe havana chavanowana muupenyu huno, vamwe vanofa vopenga nemhakei? Vakabata-bata vakaramba Mwari. Panguva ino hama inodikamwa, ndati Mwari wedu haangarambe akanyarara. Pana Mapsalema 50 tega munhu waMwari pavhesi ra 21 inoti, zvinhu izvi wakazviita, ndakaramba ndakanyarara, wakafunga kuti ndakafanana newe chose, ndichakurayira. Dowaka tega munhu waMwari, kwai zvinhu izvi wakazviita, ndakaramba ndakanyarara, ukafunga kuti ndakafanana newe, wakaramba mukadzi iwe, ikono kwaunogara kumba kwegirlfriend, kwai ndakaramba ndakanyarara, ukafunga kuti takafanana. Iwe uri mukomana unosvita mbanje nomutoriro unotora namadrugs, uchapenga. Kukai ndakaramba ndakanyarara, vasikana vachivana vechikoro izvo zvava zvichembere. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari unoti unofunga kuti ndakafanana newe, ndicharongedzera zvose pameso ako. Wakakura uchinamata iwe, baba vako namai vakakudzidzisa kutya Mwari nokuchengeta mitemo yaMwari nokuchengeta zuva dzvene raMwari. Nhasi uno wahedhuka, wava kutevera tsika dzavanhu nemazuva avanhu nemabhabhatidzo avanhu nokupfekedzwa madhende. Hatiponeswi neunifomu, tinoponeswa neshoko raMwari naJesu Kristu. Tagamuchira tikafamba mukupenya kwevhangeri. Vakakomboregwa vanoti vasati vafa vanodzoka kuna Mwari, vodzosa nemhuri dzavo mukunamata. Kwai zvinhu izvi wakazviita munhu waMwari, ndakaramba ndakanyarara. Wakaiginowa shoko raMwari, wadii kudzoka uchimupenyu? Wakaiginowa kuzvibata, wadii kudzoka uchimupenyu? Wakaiginowa kunamata, Wakaiginowa nokuti Mwari wakakukomborera. Nhasi warasha Mwari nokuti uri mutano. Nhasi warasha Mwari nokuti unodya zvakanaka. Nhasi waiginowa, wava kushandisa muviri wako over time. Rega ndikuudze, panguva yekushandiswa nadhiabhurosi, Satani haakupi zororo. Unobatikana nezvenyika ino kudarika kubatikana nokunamata kusvika zuva rokufa kwako. Hama yangu mudikani, mbodzoka mupfungwa dzako uti, zviro kwazvo Mwari, ndoda kutanga kuwana imwi kutanga. Fuma nedzidzo zvose hapana chivi, asi tanga kuwana ushe hwaMwari nokururama kwahwo, ugoina Mwari, zita rako rinyogwe mubhuku roupenyu. Rega ndikuudze mudikani, hama yangu inodikamwa, mufaro mwena unoguma, nyika ino inoguma. Jesu asati abvovora gore, asati atunga makore kudzoka kuzoparadza nyika ino. Good news, Mateo 24:14 unonzi ivhangeri yovushe chaparidzigwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. I like that. Bhaibheri rati ivhangeri iyi, haleluya, kwete mavhangeri avanhu, kwete mavhangeri ana mutoki, kwete mavhangeri ekuda vakadzi, kwete mavhangeri okuda mari, kwete mavhangeri emaholy oil. No, vhangeri iyi yakanyogwa ichaparidzwa, haleluya, munyika dzose nokuvanhu vose nokundudzi gose, huve uchapupu, ipapo kuguma kuchasvika. Hama yangu inodikamwa, tiri kuparidza pasi rose kuti Jesu unovuya. Vhangeri yacho iyi yanzi ndeyovushe, kwete ushe hweAmerica, no, kwete ushe hweChina, kwete, kwete ushe hweRussia neUkraine, kwete, kwete ushe hweMalawi kana Zimbabwe. Vhangeri yatinayo ndeyovushe hwaMwari. Kana tava muushe hwaMwari, hakuna chipatara nokuti hakuna unogwara, hakuna rendi nokuti tichatsike goridhe, hakuna unofa, tinorarama nokusingaperi. Vhangeri yovushei ndeyepasi rose, haisi yomuZimbabwe yoga. Aiwa, kwete mudikani. Vhangeri youshe ndeyovushe hwaMwari, ndeyepasi rose. Iyi ndo vhangeri chaiyo, haisiri yokutsvaka mbiri, haisi yokutsvaka fuma, haisi yokutsvaka mari, haisi yokutsvaka mataito, haisi yokutsvaka vukuru. Ndeyokutevera Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMweya Mutsvene vachavuya, wakasika denga nenyika, vachadzoka kotora mhuri yavo kuenda nayo kudenga. Vhangeri youshei ine mitemo, haleluya. Hakuna vhangeri isina mutemo. Ukavona vhangeri yenyu yangova haleluya, praise God, Jesus, Jesus, nyasha, nyasha, iyoyo haisi yovushe, haikusvitsi kudenga. Vhangeri ino yovushe ine mambo unoi Jehovha Mwari uchatonga akagara pachigaro chovushe chine mavhiri omoto, shumba inomwa moto ichirutsa moto. Jesu Kristu wakapiwa umambo apedza kufa pamuchinjikwa. Mwari wakamuswededza akamupa zita rakapfuura mazita ose, kuti mabvera vari kudenga nevari panyika vakudze kuti Jesu ndiye mambo nashe wepasi rose. Rega ndikuudza, hama inodikamwa, vhangeri yovushe ino mutemo, haleluya. Hakuna vushe husina mutemo. Vushe husina mutemo hwakafa. Hakuna vushe husina dare, hakuna vushe husina rutongo. Vhangeri yovushe ichatonga vakanaka nevakarurama. Vakarurama vachatongegwa upenyu husingaperi, vakaipa vachatongegwa kurashwa. Hama yangu inodikamwa, usaiginowa nyaya iyi. Vhesi rati Mwari wedu unovuya, meso ose achamuvona nevakamubaya, kuroti musi unovuya chahwita chikukutsira chedenga, iye Jehovha Mwari pachake ucharidza hwamanda, makuva otsemuka, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka voinda kudenga. Dai tate nguva kaverenga zvaka 12 inoti taenda kudenga tinonogara 1000 years, vakaipa vakafa naSatani achingoritaira munyika ino asina waachanyengera. Iwe wakanyengegwa namabhora, ukanyengegwa nemashavi, ukanyengegwa noun'anga, ukanyengegwa noupombwe, ukanyengegwa nomutoriro, ukanyengegwa nokubatwa mazamu, ukanyengegwa nokuvengana, ukabatikana kusvika wafa. Bhaibheri rinoti 1000 years vatsvene tinenge tiri kudenga, tine mukoma J, Jesu ariko achitonga nesu tetiri vana voumambo tiriko. Saka uchiwa muimba achiti vachavunganidza vana voumambo, vachagara namambo iye pachake, tinenge tinaye. Shoko rinoti after 1000 years, pana Zvaka chapter 20 pavhesi 7, inoti kuwanda kwavanhu vachamutswa after 1000 years vakaita sejecha regungwa. Vachamutswa vovona vakavhengana naSatani. Iye waiva pambanje, waiva padoro, waiva pakufuratira vakadzi, waiva pakuramba varume, waiva pakudyisa varume. Kwai uchamutswa namatsotsi ake vakaramba kunamata, vakapurira, vakada nyika ino kudarika Mwari. Kwai kuwanda kwavo kwakaita sejecha. Vachakwira vagokomba guta raMwari vachida kuriparadza. Jesu Kristu chikukutsira chapfiga Jerusarema, apfiga Jerusarema. Kwai uchamira, kwai abira ipapo. Kwai Mwari uchasimudza panoramic view, umwe noumwe uchavona paakarashwa, paaifanira kutendevuka akaramba. Kwai umwe noumwe naSatani pachake uchapfugama akoti, zviro kwazvo Mwari, kutonga kwenyu kwakarurama, ndokwazvokwadi. Kwai moto uchabva kudenga, mwe uchabva panyika ino, vachatsva kusvika vaparara. Rega ndikuudze mudikani, ndati ushe hwakanaka hwaMwari wokudenga, Mwari wedu unovuya uyu ari mambo wamadzimambo nashe wamadzishe, uno mutemo. Vhangeri rinoponesa rino mutemo nenyasha. Nyasha dzinoshanda kana munhu atendevuka. Mwari unoti ndakuwira nyasha. Hadzishandi pamunhu unoita vune, anoita chivi seanodya sadza. Dzinoshanda koga munhu waMwari ana watendeuka wauya kuna Mwari. Ana uchiverenga Isaya, tega mukomana, 33 vhesi 22, pana mashoko makuru kwazvo. 33 22, tega. Nekuti Jehovha ndiye mutongi wedu. Jehovha ndiye mutongi wedu. Jehovha ndiye mutemi wemirayiro. Ndiye mutemi wemirayiro. Jehovha ndiye mambo wedu. Jehovha ndiye mambo wedu. Iye uchatipa. Amwari ngavo, nokuti Jehovha ndiye mutemi wemirayiro. Haleluya! Jehovha ndiye mambo wedu. Tarira manamatiro ako, ukavona zvaunonamata, mitemo yaunochengeta yakatemwa nagosa, rasha. Ukavona yakatemwa nomuprista, rasha. Ukavona yakatemwa napasta, rasha. Chengeta mitemo yakatemwa naMwari. Vakakomboregwa vanodzoka kumitemo yaMwari. Rega ndikuudze munhu waMwari, tiri pahondo nowakaipa. Vanhu vanotoda mitemo yavanhu kudarika mutemo waMwari. Vachaenda kudenga vanoziva kuti Jehovha ndiye mambo wedu. Ndati vhangeri ino mutemo, inoponesa, inoudza vanhu pachena zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Ndo vhangeri inoponesa. Kana ukazvitsvaka zvinobva muBhaibheri. Vhangeri inoponesa iri pachena, inokuudza kuti vakafa havana chavanoziva. Mombe namabhuru hazvinamatwi. Hatinamati zvibako, hatinamati vanhu, hatinamati vakafa. Rinoti vana baba vakazorora, tinonamata Mwari mupenyu. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari. Ndati vhangeri rinoponesa rinokuudza mawanire kuti munhu rume nomukadzi inyama imwe chete. Hariti murume nomurume. Vhangeri rinoponesa hariti mukadzi nomukadzi. Vhangeri rinoponesa hariti murume navakadzi. Vhangeri rinoponesa rinoreva zvakagadzirwa naMwari pana Gene kuka naJehovha na 218. VaJehovha Mwari vakatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri. Hama yangu inodikamwa, gadzira nyaya yako uchimupenyu. Mwari anokuda muumambo hwedenga, usafa wakakonfyuzika. Gadzira nyaya yako, Mwari unokuchengeta. Nemhakei uchiona uchifamba uchikwira nokudzika, iwe uri muconfusion, muBhabhironi rezvivi, muBhabhironi roupombwe, muBhabhironi rokusanamata? Unoziva ngei Mwari achikuchengeta? NdiPita wechipiri 39. Ukai Mwari anonoki kuita sezvinoreva vamwe vachiti unonoka, asi uno mwoyo murefu, haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vaponeswe. Hama yangu inodikamwa, ndati vhangeri rinoponesa rinotendeka pachena kuti Mwari une zuva rake dzvene. Haleluya! Une zuva dzvene rinofanira kuchengetwa. Vhangeri rinoponesa rinoreva true baptism yakanyogwa mushoko raMwari. Ndiro vhangeri rinoponesa. Vakakomboregwa vanoziva kuti vhangeri rinoponesa haritsvaki kufadza vanhu, haritsvaki kutuka vanhu, rinotsvaka kusimudzira Jesu Kristu neshoko rake. Vhangeri rinoponesa rinoti kudiko? Rinoti vanovenga havaendi kudenga. Haleluya! Vhangeri rinoponesa rinoti kudii? Vanoita zvivi zvakavanda havaendi kudenga. Kana wakadzidza, Mwari wedu unovuya, hama yangu. Iyi ndo vhangeri, itsvake mushoko raMwari. Dzidza kuna Isaya chapter 28 pavhesi ra21, pana mashoko makuru. Tega mukomana. Nekuti Jehovha uchasimuka sezvaakaita Hausi. paReperazimu, Eka. Uchatsama sezvaakaita pamupata weGibhiyoni. Kwai Jehovha uchasimuka sezvaakaita pagomo rePerazimu. Tega mukomana. Come Uchatsama on. sezvaakaita Dohwaka. Pamupata weGibhiyoni, WeGibhiyoni. Kuti abate basa rake, iro basa rake rinoshamisa. Famba, munhu waMwari. Nokuita izvo Dohwaka. zvaanoita zvinoshamisa. Naizvozvo Naizvozvo regai kuve vadadi, Kuti kuti zvisungo zvenyu zvirege kusimbiswa. Nokuti Ndakanzwa Jehovha kuna She Jehovha wehondo. Nyika yose Haleluya. yakatemerwa kupa. Nyika yose yakatemegwa kuparadzwa. Hama yangu inodikamwa muteereri, Mwari unovuya. Kukai, musadadira vhangeri. Mwari wedu unovuya. Sadadira vhangeri neimba yawakapiwa naMwari. Sadadira vhangeri navana vawakapiwa. Sadadira vhangeri nedzidzo yawakapiwa. Sadadira vhangeri noutano. Dzoka unamate Mwari. Umburuka navamwe muchechi uchinamata Mwari. Kana wanga wadzokera shure, ndati dzoka kuna Mwari. Kukai, ndakanzwa kuna She Jehovha wehondo kuti nyika yose yakatemegwa kuparadzwa. Nerimwe ramazuva, uchifunga kuchabuda zuva, kuchavuya Jesu Kristu, zuva richadzima, mwedzi icharega kupenya, kuchabuda chahwita. Jesu pachake avuya kotora vatsvene vake nokuparadza Satani nengirozi dzake. Wadii kutendeukira kuna Mwari, hama yangu inodikamwa? Tiri kuparidza tichituka umambo hwaSatani, tinotuka umambo hwamadhimoni. Iwe uri munhu waMwari, wakasikigwa kunamata Mwari. Mwari agokufumisa, Mwari agotura mutoro, Mwari agokupa mufaro, Mwari agokupa muchato unofadza. Haikona kuti wapinda mudambudziko wondotsvakana namakona, wondotukana navanhu. Haikona kuti une mitoro yako wofunga kuzvisungirira. It's not a solution. Jesu nerimwe zuva uchavuya. Paanovuya Jesu, inzwa munhu waMwari, Hebrew 12 uripo pavhesi ra25, inoti kudii, munhu waMwari? Chenjerai kuti Duka. murege kuramba unotaura. Hauizvi. Nokuti kana ivo vakaramba yaakavarayira, Eka vasina kupukunyuka, zvikuru isu kana tikafuratira iye wokudenga. Kukaichenjerai kuti murege kuramba uyo unotaura. Famba pazasi. Izwi rake rakazunungusa nyika negungwa. Iyo asi zvino wakapikira achiti, Dohwaka. Ndichabvundisazve Ndichabvundisazve kamwe chete, sati iri nyika, sati iri nyika bedzi, asi nedenga. Nedenga rosevo. Famba. Shoko iri Rokuti kamwe chete rinorevei? Rinoratidza Kubviswa kwezvinozununguka. Kusununguka Dohwaka. Sezvinhu Zvakaitwa. Kuti izvo zvigare. Haleluya! Kwai shoko rokuti kamwe chete ndichazunungusa, kuti zvinozununguswa zvibve, tigadzike permanent. Permanent people are coming. Rega ndikuudze, munhu waMwari, Mwari ari kuti maguta ose anozununguka. Uchabvisa zvinozununguka, maguta edu ose achaparara. Mwari une guta raachamisa. Dzimba dzedu dzichaparara, motikari dzedu dzichaparara, vufumi zvose zvichaenda, mari namabhengi zvichaenda, zvipatara zvichaenda, motokari dzichaenda, vushe hwose huchaenda. Kuchazara ushe hwaMesiyasi navose vakatenda kwaari. Hama yangu inodikamwa, ndo panoenda Zvaka chapter 20 verse 15: kana munhu akawanikwa asina kunyogwa mazita ake mubhuku roupenyu, uchakandigwa mudziva romoto. Kana ukatarira Amos chapter 8 pavhesi ra13, ikono tichiri kuparidza tichidana vana voumambo vanohwa hwema hwokumusha. Vanodawira vhangeri. Iwe ndiwe umwe wacho hama yangu. Wadii kudavira vhangeri? Gadzira nyaya yako uchimupenyu. Mwari haana zishura. Vatendevukira kwaari. Haatsvaki zvavakamborarama. Unoti vuya mwanangu, dzoka uchimupenyu. Dzoka kwandiri, ndakakutenga neropa pamuchinjikwa. Kuka nyika inoyi iri kudarika mudikani. Muteereri, Mwari anovuya. Amos chapter 8 pavhesi ra 9 uchiinda kuna 13 tega munhu waMwari. Verse 9. Come on. Zvino nezuva Yeah. ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Awishe. Ndichavirisa Ndichavirimisa. masikati Eka. makuru. Ndichaisa rima Duwaka. munyika. Wawa here. Kukai nezuva iro. Mwari kana uvuya kwai ndinovirimisa zuva masikati. Richaenda richatiza. Panovuya Jesu pachake hakuna chinomira, hakuna chinofamba. Mudikani Jesu anovuya. Tega mukomana. Ndichashandura mitambo yenyu kuve kuchema. Eka. Nenziyo dzenyu dzose kuve kurira. Rega ndikuudze nyika ine confusion. Kuve ndichashandura mitambo yenyu, mitambo yenyu kuve kuchema. Vanhu vari mumitambo, vamwe vari mutambo yedhanzi, vamwe vari mutambo yetsiva, vamwe vari mutambo yebhora, vamwe vari mutambo yezvematongeko, vamwe vari mutambo yakawanda, mitambo yovupombwe. Kwai nezuva iro mitambo yenyu ndichaishandura kuve kuchema. Ndichafukidza Duwaka. zvino zvose masaga. Famba mukomana. Kuita misoro yose Ya. mazha. Eka. Ndichazviita. Sepanochemwa. Eka. Mwanakomana wakazvarwa ari mumwe chete. Famba mukomana, famba, famba. Kuma kwazvo. Ya. Nezuva rakaitwa. Famba munhu waMwari. Tarirai. Mazuva anouya ndizvo zvinotaura. Mazuva anouya ndozvinotaura Jehovha. Zhara panyika. Isati iri zhara. Izhara yezvokudya. Amen. Yemvura. Duwaka. Yokunzwa mashoko aJehovha. Mira ipapo ugotserendeka pazasi. Kukai ndichazviita izvi. Misoro yose yanga yakagadzikwa ndichaita mhasha. Sutu dzose dzinopfekwa ndichapfekedza masaga. Zuva rereri rokuchema. Hakuna unotarira umwe, hakuna unotarira kutiza kwoumwe. Kukai zuva iroro vanhu vachawa zhara, isati zhara yepitsa kana yefanda, chava zhara yekuwa shoko raMwari. Mutsa usati wapfigwa, gamuchira shoko raMwari. Mutsa usati wapfigwa, uya kuna Mwari. Dzika pazasi mukomana. Vachadzungaira Duwaka. kubva kugungwa Eka. vachienda kugungwa Ya. vachibva kumusoro vachienda mabvazuva. Chimira ipapo, enda kune imwe. Kukai vachadzungaira vachitsvaka shoko raMwari, asi havangariwani panguva ino mudikani. Kana vanga varipo wanga wadzokera shure mudikani, dzoka kuna Mwari. Kana varipo vanga vaneta mukunamata Mwari, dzoka, Mwari wakakumirira. Ndati kana vaya varipo vadzokera shure, vadzoka, dzoka kumusha, mudanga raMwari, nyasha dzichakakurindira. Gwendo gwatinago gwava kupera. Unovuya, unovuya newevo uri kufamba. Mwari ari kuuya. Zvioneso zviri kuratidza kuti nyika ino haina kure kwairi kuinda. Muridzi wayo wakudzoka. Wadi kugadzira nyaya yako naMwari. Ende usati wafaka, gadzira nyaya yako naMwari. Mwari unoda kuti upone, usarashikigwa noumambo hunogara nokusingaperi. VaHebrew chapter 9:27. Kana Mwari akakuwana wafa, kana kuti uri mupenyu, tega mukomana. Hebrews chapter 9 verse 27 inoti iyo, nokuti vanhu zvavakatemegwa kuti vafe kamwe, kutongeswa kugotevera. Rega ndikuudze mudikani, John chapter 5, kana munhu wakangotemegwa chinhu chimwe uchimupenyu ukakona kuwa vhangeri, nyange wakafuma unohwisa vurombo kudarika vanhu vose, nokuti tiri kukuona kwokupedzisira. Vakachenjera vanotsvaka umambo hunogara nokusingaperi, mavachararama vasingakweguri, mavachararama vasingafi. Uho umambo hwatiri kukudanira hahubhadhagwi mari. Kutenda kuna Jesu nokuchengeta mitemo yake nokudawira shoko rake ndohwandiri kudawira munhu waMwari. Vhangeri kana wainzwa ichakutevera pakutongwa. Rega ndikuudze munhu waMwari, ukafa une nharo sedzaunadzo idzi, dzokurega kusiya masmell house, dzokurega kusiya madoro, dzokurega kusiya n'anga dzako nokuromba, dzokurega kusiya vutsotsi nokusafisa vanhu vasingafaniri kusafa. Harega ndikuudze munhu waMwari, ukafa wakadaro John chapter 5 verse 28 na 29 inoti musasham nokuti nguva inovuya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake tega vachabuda vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa wazviwa here kwai pachavapo imwe nguva yatichaita exchange vakaita zvakanaka vachivapenyu vachamukira upenyu usingaperi zvakazarurwa vachamukira upenyu usingaperi vakaita zvakaipa vanomukira mukutongwa nomukurashwa panguva ino hama yangu mudikani ndiri kukoka kuti gamuchira jesu unoziva pachisimbiso chechitanhatu pazvakazarurwa chapter 13 kwai ndakavona nyeredzi dzichidonha kwai dzakadonha samaganga esuna unodonhedza wasviwa here kana ukatarira chiitiko chokuhwa kwenyeredzi nokusviba kwezuva pashure apa zvakatoitika hwasi asi ukatarira vhesi 14 Johani unoti kudii? Denga rikabva sebhuku kana richipetwa doka nezviwi doka zvakabviswa. Mira ipapo udzire tipedze. Shoko rinoti iro pavhesi 13 kunoonekwa nyeredzi dzichidonha chisimbiso kuda chechitanhatu asi pavhesi 14 denga iri blue sky rinowaranyugwa Jesu Kristu wobuda. Saka takatanyanga vhesi 13 na 14 tine chibasa chatiri kuita kunemba vatsvene kugamuchigwa kwako wadzoka wasiya bhawa wasiya vupombwe wasiya nyika wonamata Mwari ndiri kukupa warning hama yangu inodikamwa mwari unokuda iwa usi munhu wasatani vuya kuna mwari bhaibheri rinoti iro kwai pakaovonekwa denga richibva richitiza kukai kudii pavhesi 15 na 16 Come on. Namadzimambo enyika navaduhwaka apa muchinda unenge wovuya mm. navaranda vose navakasununguka vose vakandovanda mm. nokumabwi vachiti kudii duhwaka tiwirei ya famba napakutsamwa kwegwayana zuva rokutsamwa kwavo rasvika ndiani unogona kumira teerera mudikani vanogona kumira ndivakagamuchira jesu ndiri kukoka hama mudikani haudi here kugamuchira jesu ndiri kukoka nezita rajesu kana uchida kugamuchira jesu zviri kwauri ndoda kunamata newe chinja mararamiro ako kana wanga uchifamba munyika usani uchaenda kuchechi tanga ende usangopinda pose pose mani pinda pavhangeri roumambo rinomutemo rinoverengwa kuti mwari wakati kwete kuti kwedu kuchechi tinoti kwete vhangeri roumambo robva mubhaibheri ndoda kunamata newe hatidzorei uso tinamate baba vedu vari kudenga ndoda kunamata nomudikani azvipira mumavoko enyu vanga vaneta pakunamata vakasungirirwa nomuvengi pane zvivi zvinouraya ndoda kuvanamatira mwari wokudenga vabve ikoko nezita rajesu ropa renyu riwire pano umwe noumwe vanga vatiza mhuri vadzoke vanga vakatsamwirana vayanane vanga vanyura muhavi dzezvinosvutwa nezvinomwiwa muvasunungure nezita rajesu zuva rakaipa iro kuuya kwenyu hakuna unogona kumira asina kukutambirai samambo nomutongi wenyika tatenda mwari nokuti matinzwa muzita rajesu tinonamata amen Rukariro urwo rwangu rusimbire kuna Kristu handingawiri nemunhu asi muzita raJesu ndinomira kuna Jesu ndiye dombo neyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye dombo neyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya, netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parurudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura.